Nhau dzomanhoko 6 Kubvumbi, Harare. Mutungamiri wekereke yeUFIC muprofita Makandiwa opo pafuro achidurura zviprofita. Akareketa iye akati Afrika inofanira kuchangamuka kuita bau nokuti vawengi vari kuda kuunza utachiwana hwedzihwamupengo kuvanhu vese vachihwanda nokuti mushonga. Akati zvakare wane kanhu komagetsi kachaisiwa mumushonga iwoyo kuedza kuita kuti vanhu vachinje mupara nomano avo maererano nourongwa hwedandemutande rakadziya re5G. Kureketa kwache kwanga kuri kusekiwa nevamwe vachiti aribe mhano nokuti dzihwamupengo chirwere chisinei no5G. Chatakaona ndechekuti pane nyaya nokuti munhu waMwari aoneka ari kupika kuti achazoramba kudyisiwa mushonga kunyange ukauya iye nomhuri yache, ati anenge ajaheno hache. Munyaya imwe inofadza, michina yakareketiwa navamasiyiwa iri kunzi yaboeka. Wamasiyiwa wakapanyika michina yekufemesa inobatsira padzihwamupengo sondo rapera. Mwana wavo Elizabeth ndiye ataura izvi padandemutande reTwitter achipa kutenda kune wese wakashanda nababa vache namai vache kuti mishina iyi iwanike. Ichokwadi chakanaka mukaka urungwi munyu. Dzepasi rese muchiitiko chiribe kujairika, mutungamiri wenyika yeMalawi wamutarika ati iye achagopa chikamu chegumi kubva muzana chomari yemuhoro wache kuedza kubatsiridza kuvidza chidzihwamupengo. Akareketa izvi nyangwe zvazvo nyika yache iriyo imwe yenyika dzekupedzesera kuzowana vanhu vanodzihwamupengo pasi pese. Mutauro wache wakafadza vamwe vachiti ivo unopangidza kuti anonzero dzinodhonza. Vamwe vana veZimbabwe wakagopedzisira nokuti dai mukuru wedu agona kukopawo zvaitiwa kwamutarika semakopera anoita zvinoitika kwapaSouth Africa. Pasi pese vanhu vari kwese kwese vari kureketa zvakaipa pamusoro pomunhu waBill Gates. Vari kuvhunduka nokuvhundunura muitiro wache maererano nokuedza kuparadza vanhu nokuita kuti vasabereke zvakanyanya kuburikidza nomishonga. Izvi ndezvekutandaba kureketiwa nevazhinji vanoongorora nezvache. Toenda mune imwe nyaya. Amai vomurairidzi webhora anonzi Pep Guardiola wapfa. Chikwata chache choManchester City charidza tsuri pasvika soko rekufa kwavo. Chinorwadza pakupfa kwavo ndechekuti wakanga wabatiwawo nedzihwamupengo uye mwana wavo Pep ari kugona kuenda kowaika. Kundozvifunga zviri kuchiburitsa tsungununu wabi yangu. Jambwa ndiro chairo rawasvikira. Toenda tobenuka pokare muAfrica. Nyika yeIvory Coast yopfuta mwoto. Mwoto uyu wapfutsiwa pari kuwakiwa nzvimbo yekuzoongorera vanhu vanodzihwamupengo. Vanhu vapfutsa mwoto wati ivo chiwakwa ichi chiri mukuwakirwa mumhera mudzimba dzavo vaida kuti chiende kurefu. Ndidzo bahasha dzedzomba kudambura makumbo aro heno. Zvichandobohwa, chikwata cheManchester United chakaridza hunhu zvinofani. Chati icho chicharamba chichibhadhara washandi wacho wese mari dzakakwana munguva yomupfigwa kunyika kwavo. Wataura vanga vari kutenda rutsigiro rwevashandi avo panguva yakaoma kudai. Dai vamwe vakopawo zvakanaka. Mukundengendeka kwepasi rose, mutungamiri weBritain Boris Johnson anzi apfigiwa muchipatara nokuhwaritsa. Johnson akareketa kuti akabatiwawo nodzihwamupengo iye pamwe nomukadzi wache uyo anomimba yomwana wavo wekutanda. Jambwa rabata mhuri idzvinoba tinavanamatirawo. PaSouth Africa, mari yomunyika iyi yadadisawo kekutanda mumazuva anopfuura 10. Masondo mairi apfuura, mari yerandi yakanga yakagarira nhanzva. Mutserendende wayakaita wadorutsiwa nokukwira huremu kweyaita nyasi. Kukwira huremu nomasende anokwana 50 kuenda pa$10.50 padhora rekuAmerica ribodzi. Vanoona nezvemari vafadziwa nokuita uku. Tinoimba icharamba ichidedemera kuenda kumusoro. Naiwayo ngatiboyane mangwana. Mhanduwe Nhau.